Guys, kana mchino doro mchinira kusaidwa kuna dziva rasekwa nevamwe vanonira kuchitumbwiza. Landlord vangu vanga variko nezuro. Mirai ntsanangure. Kana pane munhu wamainwa naye doro akakupromisai mabasa guys. Ndi landlord vangu. Vaito idoro hakuna mabasa vanombokupromisai kana ma CV afuma akazara pano vanhu ndiri kuona ma CV ayo akapailiwa kusaidwa. Guys, kana makanwira doro ikoko kusaidi ikoko. Vese vari kusiya ma CV pagedhe apa ndiri kutora mu letterbox rakazara kuti pani ndiri kuisa landlord vanonyeva ndori zvavo gonyeti driver havatombo si manager. Vanga vangorova suti ndo zvavanotoita akaske kutanga. So ndoda ngoti mufambise shoko iri. Kana vanonwira doro iko kwandareva uko please. Kana pane akakupromisa ibasa. I hope mai musingamutengeri doro. Kana mai mutengera doro akakupromisa ibasa. Aiwa ma CV yenyu ari kuno akutoshandiswa mu toilet because ma tissue pana hapana patogara pana. Sa tiri kumashandisa ma CV yenyu. Next time munyora mutsvage ma CV munyore pa mapepa ari softer. Because tutanga tambomada soft machuku tave soft timashandisa mu toilet. Kusvikata zovana ma tissue. Hakuna basa ramurumbo. Makangobudzwa nemi. Mafambisa ishoko irori.